My name is Itai Kariparire Vashijanungo Zewati Mabogo. I'm the president of Mutare Informal Traders Association. Shandra Tumuno Green Market. Nyaye Ebedrinyo Inyaya Yatriku Gamchira. Nemo Kumayiri, Atu Faradu Rumendu, Iruda Guti Gazira, Pukushandra Pakanaka by descent. Paneto Guti Vinova Kuruva Kafungo, Varuda Gumbo. Shanya wano shanya sukamzumbo ini pekushandira parushandira vanhu pakanaka uye tichikwanisa nga tiri tese tichicontributawo kucouncil so that patobhadhara marents patobhadhara malicense zvinenge zvichidiwa according to statutory instrument anenge neparliament tinge tichikwanisa kuti council yedu ikwanisa kuisa maroad clean water must also contribute the business people then nekuda kwatida kuenda kunoiswa. I'm very happy because the council have been working with us very closely. Taka hapana meeting shoma zatinokwanisa kusara maybe tingesiro dzelevel yedu asi dzese zoda ground tinodera kuti tinenge tichitwa involved. So far takaenda tikanoona patira kuenda padzaspequesta taenda padzaspequesta tikatoona even manasa yacho nakontractor wacho tikatodiscussa ona zvemepi yacho takutoziva panenge paine maroad panenge paine matoilets panenge paine chiti we are away even nekuti vari kunegotiata unozivisa kuti that green market itsvacho izenge ino line remagesi akanaka nekuferuka so that magesi hazoendi. We are all away and we are happy with that development. So chachakatimisa patakaramba tamane kwairi dzanga rinyaya yekunaya kwakuita mvura kuti tamira kuti vachinogadzira kwakuda kusati kwatakuda kuti hakusati kwagadzirwa but tiri kupaziva patira kuenda pacho savanga kwamitsika nenyaya yemvura ingaro nyaya continuous. So we are hoping kuti mvura kana yadzikira vachaona vachatanga kuti gadzirwa kwatiri kuenda vatogadzira kwatiri kuenda then kuiswawo matoilets kuiswawo maroads running water magetsi etinoudza nezvakutoshanda then kana vazopedza muno vazogadzira the state of art yavari kutaura yacho yemagood working spaces then tokwanisa kudzoka tishandira muno. But you never know, maybe we're going to connect the Tikoko. Don't know what I'm going to go but I see as much as we like. Tongo daga na kuno parba ande petango jarango tishanda tiri. We are happy to tishanda tiri pan. We so far so good. Communication iko pakati petine kanzu nevaroda kwaka. Hatinacha chetata chema ndicho basofa chekuti tiri kuchema kuti pane petatasara. Because nzwa vese tiri kuonesana tichifambira tiri panzvimbo imwe chete. So ndo petakamira tiri kuti takamira ebhinyu yacho ichitanga so that tinoshandirawo pakanaka. Then tikuona kuti uko kwatiri kuenda uko mashops ari munomu malegal shops acho ari munomu haasvikiba 100 but uko kuri kunogadzirwa about 300 workspaces kwatiri kuenda uko which means kuti vanhu vese vari panze they are going to be accommodated kopi ikoko. Asi chinhu chihombe chisi kuziva vanhu chavasi kuda kutedzera asi tichivataurira everyday inyaya yekuapply kucouncil. Vanhu vedu havari pakuapply council because you apply council unobhadhara mari woenda pawaiting list. Council is now using yavanoti LADS, local authority digital system. Saka vanhu vedu havari pakushanda neLADS. Varikuda kuzongofunga zvichadzonzi angori green market saka pakodapa. It is not going to work like that. Wakatasara people like inini ono wamwana tatori pawaiting list for the past 4 years. Renew my application we are doing it. So now everybody could contribute that kuna nzvimbo dzakakura asi munhu hausizoenda kopinda uko noda kuti wanga uri mugreen market chichakupinza kunga wakaapply council waapply council wopiwa necouncil zviri pamutemo haisi nyaya kuti ndanga ndingori mugreen market anofanira kuenda kowana asi vane mashops they are guaranteed kuti vari kutoenda kunowana asi vari panze sabva takaita izvi takaisa maapplication tokutarisira kuti hurumende council yedu hurumende through council ichataura pekuti shandira but chomenge chokuti vanhu ngatise maapplication kuti chazochema mumwe munhu asiro mugreen market ariyo wazowana why because vakakucomply uko vari kutovaka mastructure here kana kuti munhu uchanozvivakira wega mastructures atiri kuziva atiriziva kuti vachaita ndevanhu vari legal. Vanhu vari legal ava nemashops ari muno mukudhara ndo vanhu vatiri kuziva kuti
vachavakirwa mai vachivakuvagira but the other hour hatitika kwetiri isusu hatina problem nadzo kana wapuhwa stand yako nepori kuakira if it is a bot if it's a building transfer kana vari kwanisa taakira whatever the issue isusu chatingoona ngechekuti tiwane pekushandira kana vakatipa plan toshanda zvofamba zvakadaro